Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Alhamdulillah mkoma robidi damuka. Aiwa kuno kuti kugoda bata mwari. Chiriko asi gorono ndinotenda mwari kuti zvandinoita nechando neoperation ndikuona gorono zvinenge zviri nani. Ndinovimba kuti kurapika nekuda kwe mapirisi emabhonzo neoperation yacho saka zviri kufambidzana. Zvino ndinoziva kuti munguva dzapfuura idzi maimbotaura kuti ndinogona kuzopinda joni ndopinda sei. Zvino nezvakazoitika izvi urongwa huchiripo zvamira sei? Mukoma Robi nyangwe nguva dzehondo mabhazi aifamba. Ichocho ndomindura ndingagone kupindura vazukuru. Hazvireve kuti zvandiri inini kana ndichinobatsira because inini handisi kuendera maZimbabwe ndiri kuenda kundorapa. Saka even maZululands, even maSouth Africa yakutoda inini kuti ndivarape. Vasingade avade. Avo nyaya dzavari kurwadzo ndedzawo. Inini mukoma Robi tatova padhuze. Ndinofunga first week August tinenge taakubhururuka kuenda. Because ndenge dziri kubvumidzwa for a visit. Asi nyaya kunetsera South Africa ndekuti kukuda kundogara. Inini ndikuenda kundobatsira vanhu. Saka passport yangu iri kuti for a visit. Alhamdulillah. Isu tagara tichienda. Ndakwanzisisa ipapo. Ndakanzwa manditsvaga mukati mune muzukuru akasvika nezuro. Aiwa muedzi ndiye wamaona mukoma Robi akada kurondedzera nyaya dzake dzese. Ndikabva ndati aiwa saka tofamba sei ndobva zoti aiwa sekuru ndinoda kubudawo pachivhitivhiti. Ndiri kuona hama dzangu dzimwe dzichibuda pachivhitivhiti dzichipona. Ndinofunga kuti kana tsiketa mistake pamwe ndindanonoka kuuya kana kuti ndimanonoka because tasvikidzana 8 o'clock pane muzukuru wenyu aida kukuoneka. Ndinofunga tine 3 months naye pano mukadzi nemurume akauya pano pachirwara achitobuda tumoti mawems but nhasi nezuro takatopedza achiti sekuru ini ndakuoneka ndakumboenda. Takamupa mitombo yake nekuti akauya asingagone kufamba asi nhasi ndingangoti nhasi vasumudzira kuenda kumusha kuti vagonoshandira muri asi vapona. Alhamdulillah. Ndinotenda chaizvo. Alhamdulillah. Makadizve tiripo isi kurise pabviyo. Aiwa matambudziko handitika mabva kupi? Ndabva Cape Town. Iko kuri kudzingwa vani mabhazi here kana kuti aya unogara pabhodha akauya naye kupiswa vanhu mahara. Saka ndakatouyawo nekutobhadhara. Nekutobhadhara. Handitika. Zita ndianamai? Zita ndoitwa Messi Miripiri. Handitika. Vanhu dambudziko rakubvisai kuCape Town nekusikuti sekuru achapora. Regai ndipotere mudare menyu. Rakatanga sei? Ndikangoti kubva hako kumashure takangokurawo tiri vana vakaberekwa mumhuri namai nababa tiri 7. Saka takangokurawo tichingokurawo asinawo tisingaziviwo kuti pane zvine zvinozoitika uchingoti unongokurawo semwana. Saka zvakazoitika ndezvekuti baba vakazofa amai vakafa tangosara tiri vana tanga tiri vana 7. Saka kwakafa vana 3 tasara 4. Saka ndakazotorwawo nasisi vangu ndikaenda kuSouth Africa kunoshanda. Saka taingoshandawo mama wangu achiri papiri asi chekuti unobata chaicho mari yacho aizoshanda. Chandingangoti ndakakwanisa kuita ipapo pandikashanda ndakakwanisa kubatsira kupinda vana vanzvadzi vanga vafa chikuru nevana sisi nekutengawo stand kuningirikini kuwedza kwanga kwakutorwa mastands eningirikini kwataigara. Saka takangotengawo mastand pamba pababa kangoivako stand iyoyo foundation. Saka tagara mwana wangu akazotizirawo kwaakatizira. Saka atizira kudaro ubva anozvara mwana wake 1. Ndobva murume wacho azoti ndokumbirawo mwana ndiye akatonditi mama ndokumbirawo kuti murume wangu auye kuSouth Africa namuya titama. Saka vakazouyawo vashanda. Saka zvakazoita zvekuti vakati toda kutenga motikari.
tichishanda kuda taita zvemaraundi chichi. Saka motikari vakatiitenga, saka vatenga motikari iya. Saka ini ndaida kutoendawo kumusha. Mwana wangu aidawo kuenda musha unotoresa mwana wake passport achikuiona amweni vake. Saka takatoenda kumusha kweke umva tatonoita zvese umva tatodzokera paya ningirikini mwana wangu foni akanga asina biro, saka aishandisa foni yangu indaitowo ndikaishandisa pandobudawo masikati ndinoisiyawo iye anouya wachitora. Saka takazongoti murume wakazongoendawo kwaakaendawo mongozivawo zvevarume. Saka inini akandisiya andi panhamba akati nhamba idzi mama kana murume wangu afona mupe nhamba dzandakupa idzi andifonere kubasa. Saka ndakaitawo saizvozvo. Saka ndakazongodeerwawo nemumwe mukadzi. Saka mukadzi uyoyo akatoti murume wangu ini handizivi kuti ani mukadzi. Saka ini zvakatondishamisawo. Saka ndakazoti mukadzi uyoyo akabva asenda piki remuzukuru wangu achiti mwana uyo ari kunzi akashaya akaita extend naatete vake achiita achibva kuZimbabwe. Mai vemwana uyu vanonzi vakafa vachisununguka. Saka zvakandishamisawo nokuti mwana wangu ari muzukuru ari. Izvo ndikati aiwa zvinowanikwa hazvina basa. Ndobva ndazoti gare murume haana kuzombodzoka akagara akabva atongoenda umva angouya kuno kuZimbabwe. Apa panga kwasara zvikwereti zvaakanga aita nemari dzataitamba maraundi ameno vamwe vakanga vatorawo mashamwari avo. Izvo akazoti waenda asati auya kuna angaenda kuJoburg ameno akazomuudza kuti endawo pasekuru ndivanogona kukubatsira. Ndomva abatsirwawo ndopaakazondoti izvoni pandakazofonerwa nanasekuru achinzi izvo tinogona kukubatsira kuti uwane mari dzako. Saka vakanga vakungondibatsirawo vachingondibatsirawo but ini handivazivi asandambovaona. Saka vanozotiwo vakanditiwo unogona kuzopiwa dziri mombe. Zvakazoti mombe dziya dzaita dziriko asi dziri kwavari. Saka kuna nasekuru aya. Saka zvakazoita manya ndakati mukwasha vanhu kuti akaenda kuna nasekuru kunobatsirwa kuti mwana waye ai mukwasha. Pane kwaakaenda kwaakanohwanda ikoko. Saka munhu kwaaigara ikoko ndo akamuudza kuti pana nhinge anobatsira. Ndokwaakazoenda ikoko achibatsirwa. Kubatsira zvechivanhu. Ndokwaakazoenda achibatsirwa. Saka uko unofunga akazoudziwa iye aiti ndakaudzwa kuti une mari yambo. Saka ndokwaakanga akubatsirwa. Saka inini ndakazonziwo ndakazotaura nanasekuru vapiwa nhamba dzangu. Vakati unoda kubatsirwa here? Ndobva ndati ndinoda kubatsirwa. Ndobva vakundibatsira. Munoda kubatsirwa chii? Iye zvaakanotaura ikoko ndakangonzwa chinzi kune chii. Akangoti zvanzi une mari yangu. Saka indakati ndinoda kubatsirwa sekundibvunza kwavakanga vandiita. Kubatsirwa ndanga ndakubatsirwawo zvekuti pamwe mari dzangu dzinodzoka chichi. Saka ndoti anasekuru akati tinogona kukubatsira kuti muchida kubatsirwa kudzoka kwemari kana kuti matambudziko aminawo wo echivanhu. Apa tanga tangosangasa nematambudziko. Aya. Alright, mama kusanganisa nematambudziko. Ndibva mati ndinoda kubatsirwa kusanganisa kupiwa mari yangu nematambudziko andiri kusangana nawo. Alright. Saka zvadaro ndokuti vachibatsira kudaro indaingotaura navo pafoni. Saka anasekuru ava vanoratidza kuti vairi mumwe anogara kuJoburg vamwe vanogara kumusha. Saka kuno kuZimbabwe. Kuno kuZimbabwe. Saka ndichibatsirwa kudaro ndakazoti ndakuona musi ndakarota ndakurota ndakamuka makuseni. Saka ameno zvazvinongoita ndakangobata musoro. Pandaona musoro wangu ndikati kozvandikuita kunge ndakagerwa. Ndobva ndaenda pane mumwe shamwari yangu watogarisana nawo bva ndati nditariswa apa ndikuita kunge ndakagerwa musoro. Ndobva atoti pakagerwa. Ndobva ndagara ndikangoti pamwe zvinopera hazvo. Ndobva ndagara ndofunga ndakaita 1 week. Ndobva ndaona futi mumwe musi ndagerwa futi. Ndobva ndagara futi. Ndobva ndazoona ndaramba ndagerwa. Saka ndakazovaudza anasekuru ndikati ndagerwa musoro. Ndobva vanditi bvisa vhudzi. Ndakanzi bvisa vhudzi racho rese. Saka ini ndanga ndakutoti ndakagerwa musoro wendo ndobvisa vhudzi.
Handichakwanisa kurara ndisina kupfeka heti, ndaikwanisa kurara ndakapfeka heti. Handichakwanisa kurara ndisina light, ndakurarama mune light, ndakutya ndobvunda. Kana kwangu kusvika kumanheru chete ndakutotya kuti ndirare. Ndakunzwa ningirikini side, ndakatanga kunzwa kuita sekuti pane zvokuti kana ndakamira kudai ndogona kuita ndakatsimbirira kuti ndiye ndichirwadziwa kunge ndinoda kudonha. Ndakuona ndinotanga kunanairwa makumbo nemusoro nonanairwa, zvokuti kana ndakagara ndikatonanairwa tochiita sekuti pane chinhu chaita se chandinanaira but pane pasina. Nzeve idzi dzakurira, ndinzwa nzeve dzangu dzirikurira. Kana ndakarara zvezvi papiro ndinonzwa sekuti kana kuti pane gonzo rapinda, gonzo rikundinhirika, ndinonzwa kuti pane chinhu chiri kufamba. Ndozunza mapiro ndorara. Mumwe musi ndakazonzwa kuti ndakarara mubhedha wandorara yakaita sespring. Saka ndakatonzwa nepasi penhirikini pemubhedha kuti pane chinhu chatofamba chiri kuita kunge nyoka, zvokuti mubhedha wakatoita sekusungunuka. Ndobva ndakugara takadaro. Saka pandakazobata sekuru, ndakazobata sekuru ndichifungidzirwa ndikwanisa kuwana mari yekuti ndiuye ndisobhadhara. Mari yacho haibatiki uku, mari dzinenge dzichienda kushwereti. Kuti unyatsowana mari chaiyo kuti waishanda waibata kudai, mari yacho unochaya kuti mari yaenda kupi. Saka ndomatambudziko kuti muningirikini mwana wangu chaiye murume akamva asiyana naye, akamva atonotsvaka mukadzi vatone mwana. Saka anangozvigarirawo ega nevanhu. Basa racho izvozvo akatonzi izvo basa wiki mwedzi umwe ndokutopedzisira kuti aita se ashande nenhau dziri kuitika idzi nyaya dzemapepa. Saka inini manje kuti ndichiti ndini ndega ndakushanda, mapepa edu anenge akutopera futi. Ndikushaya kuti ndinozvifambisa sei, mari dzacho hadzibatike, stendi yacho haivakike. Ningirikini izvozvo kunotori nebhiri rekuti kuri kudiwa kubhatirwa mari yacho hatini. Ukabata mari handizivi kuti mari yacho inofamba seinoenda kupi. Saka matambudziko acho andinetsa. Chishuwo changu ndechekuti ndakawanawo mari ndikavakawo pandinovaka, mwana wangu anosara, ndinoshuvira kuti kana ndakafa inini mwana wangu anosara achiwanawo pekugara pakanaka. Anonongedzera kuti mai vake vakasiyawo pekugara. Munhu wekuti ndakarera ndega, baba vake vakangozvigara, havana kana basa rokuti mwana. Saka izvozvo zvinondinetsa, ndozvaita kuti ndisvika vanhu vekubatsirai ava vekuSouth Africa maZimbabwe, pane mubvunzo ndambokubvunzai kutanga ndichiti vakakufonera vachiti vada kukubatsirai, handiti takudzokora zvakare. Vakakufonerai vachiti vanoda kukubatsirai chii? Mubvunzo iyoyo pakaenda mukwasha kwaakanogara achitisa zvaaitisa, pane munhu akamuudza kuti enda pana nhingi vanokubatsira. Ina handizivi kuti zvaibatsirwa zvii. Saka iye apa anga asati wasiyana nemukadzi vaifonerana. Saka iye ndo paakafonera mwana wangu akati ningirikini ndine kuna sekuru vandirwa kwandiri, asi vantu vanokwanisa kuita sei kubatsira. Saka vakazongondisirawo meseji vakati ndikwanisa kukubatsira. Kukubatsira chii? Apa ndichiona inofunga vakanga vauda kundibatsira zveupenyu hwangu, kuti muchiona nekuti makazobvumirana mukubatsirana, handiti? Saka mubvunzo wako kuti vakufonerai kuti ndira kukubatsirai, chamakabvuma kubatsirwa chii? Kwete chamuri kufunga, chamakabvuma kuti ndibatsirei sekuru ichi. Kuno kumataura kuti sekuru ndoda kuti mundibatsire zvakadai zvakadai, handiti? Imimi muchitaura nasekuru ivavo makawirirana kuti muda kubatsirana chii chamakadzida kukubatsirai? Ndopandiri kuti inini Mvuma-Robert paakaenda mukwasha nditi mukwasha abva, mukwasha atobuda munyaya, ndakufonerai inini Robert, amai mhiripiri ndoda kukubatsirai, muti ndibatsirei. Ndikuda kuti ndikubatsire chii? Ndopane mubvunzo wangu kuti tizive kuti nasekuru ava chamakawirirana kubatsirana chii. Mukwasha ngabude munyaya.
apa dzanga dziri nyaya dzemari nekuti uyu ndiye akasvikako right vakufonirai mukati amai mhiripiri ndoda kukubatsirai nyaya dzemari kuti dziite sei kuti mari dzangu dzidzoke kuti mari dzidzoke ndobva vaita sei sekura vakanga vangonditi ndipe mari ndikubatsire ndiite zvakati ndikubatsire ndipe mari ndiite sei handizoziva inini kuti mari dzavai unonzi tenga ndipe mari pada kutengwa zvakati ndingangoti seexample pandakati ndagerwa musoro manga musati magerwa pamakatanga kubatsirwa nasekuru avo manga musati magerwa makazogerwa pabhera asi amai mhiripiri pamakafonana nemunhu uyu budai pachena handiti uyu sekuru ava kufonerai kuti amai mhiripiri ndoda kukubatsirai pekutanga mapindura mubvunzo yemuchiti zvinhu zviviri zvekuti mari yangu idzoke nezvinonetsa muupenyu sekuru ava ndo vari kubatsira mukwasha wenyu vokubatsirai kuti mari idzoke hau handi vaingotova nemukwasha kuti dzosera ambo yako mari hameno kuti vanga vataurana kuti chii asi pane chinhu chamusoda kutaura chamakawirirana nasekuru ava kuti vakubatsirei aiwa zvekuti apa vaibatsira mukwasha kuti adzose mari izvo hazinini mukwasha maraundi andataura ataitamba inini ndaitamba asi ndaive muzita remukwasha ndiye anga aripinza muraundi saka pane mari yataikanda raundi inini ndindaipisira kupiwa raundi ndichizopiwa raundi ndaizofanirwa kutangwa inini saka hazvina kuzoita saizvozvo zvakazoitika zvekuti munhu akazopiwa uyo akanga atoenda mukwasha inini kuti ndichipiwa raundi munhu handimuzivi saka munhu akazopiwa mari akambva apiwa mari umbva aenda nemari mukwasha ndiye anomuziva saka ipapo manje ndopainzi ndokubatsirai here kuti munhu panyaya dzeraundi kuti mari iyo udzoke iuye kwamuri handitika hongu vavatanga kuti chiita izvo zvamakazovaudza imimi sekuru ava kuti ndibatsirewo zvisiri zvemari ndezvipi inini kuti ndivaudze ndakavaudza handidi kunyepa ini handina kuvaudza asi kuti vakazoti pati kundibatsira kwekwe vakanga vachindibvunza kuti ningi ndiyani vanogona kundibvunza kuti ningi ndiyani wandoziva ini ndoti ndiningi ningi ndiyani wandoziva ini ndoti ndiningi asi iri havana kundiudza kuti munhu akamira sei munhu akamira sei vakandiudza kuti ningi ndiyani anogara pakati indomuziva ndo andati ndiningi ndinomuziva ndizvo mabatsiro vakanga vakundiita mukabvunza kuti Robert munomuziva moti ndomuziva muda kubatsirwa chii aiwa anenge ari munhu mumhurika pamunhu ari kundikanganisa asi ini akandibvunza kuti ningi ndiyani ndoti ndomuziva anonzi ningi ndiyani ndoti ndomuziva asi inini handina kuziva kuti munhu ari kubvunzwa yakamira sei uye ari kubvunzwa yakamira sei asi vanhu vaindibvunza vanhu vandinoziva kuti uyo anogara vondibvunza kuti pana nhingi anogara pakati pane chikomo chakati chakati veukama ini ndomuziva ndoti ndomuziva kana ndingagoti handimuzivi ndomuziva asi pane dambudziko rei ipapo asi kuti vazotiudza kuti munhu akamira so asi vachindiudza kuti pane vanhu vari kukanganisa asi kuti ndizomira kuti ndizoziva kuti munhu akamira so ivo havana kundidurira amai mhiripiri sekuru ava vamusina kuona vamaitaura navo pafoni makavaudza imi kuti mune matambudziko eupenyu hwenyu hamuna ndinzwisise ipapo apa andina hamuna hoyo ndo vakatanga kuzoona kuti mune matambudziko mukabva mati sekuru ndibatsirei ndo vaindiudza kuti ningi ndiyani wako aiwa saka sekuru avaibva vataura here kuti uyu Robert uyu tongoti hanzvadzi yako ndiri ndiyani pamati ai hanzvadzi yangu handiti vaizotaura here kuti ndiye ari kukukanganisa akaita vakudaro havana kundidurira vakati handikutaurira havana kundidurira izvozvo asi vane vanhu vainditaurira asi havana kundidurira hatingazivi kuti havana kukubudirai pachena kana kuti mazita yavayataurirei saka vaizoti ndikukubatsirai chii tabvisa zvemari hongu chimwe chavaizoti ndikukubatsirai chii manje izvozvo kazveupenyu izvozvo zviri kundinetsa kaizvozvo handiri kuudzai ndakazogerwa musoro sekuru makatanga kukubatsirai musati matanga kugerwa musoro ndimataurira amaita imi saka muri kuti zvemazita vakazotanga here kuzvitaura makugerwa musoro
aiwa havana kutanga kuchitaura ndichikerwa musoro pavakatanga kundibatsira nenhau dzekuti mari handiti pane munhu yakaenda nemari tichifamba navo nokuti taitaura pafoni ndo pavaizondibvunza kuti ningi ndiani mwavo ningi ndiani ndichidera kuti ningi ndiningi ndomuziva ningi ndiye ningi wangu ningi ndiningi ipa mama togerwa musoro manje manga musati zvimwe zvacho ndagerwa zvimwe ndandisati asi handicharangarira manje kuti ndichiziva kuti apa ndo pandakatangira apa ndo pandakagerwa musoro kana kuti ndo pandandisina munhu aibatsira mukwashenyu handiti ko kana ari yemukwashenyu aivaudza nezvemazita evana ipapa handizoziva haunambozvirungawo ipapa handizoziva handiri kunyima mukwashenyu vanhu vaitaurwa vanovaziva vamwe anovaziva asi vamwe vanogona kutadza kuvaziva sekuri avakubatsirai zvavakakubatsirai panyaya yemari zvakafamba zvakapedzisira nekuti vaiti hunza mari toda kuita cooperate center tovapa kana ndavapa ndaizobvunza kuti ko zviri kufamba sei zvonzi ndichaita sei ndichazokutaurira ndonzi hunza mari ndovapa zvonzi toda kugadzira pamba pako ndinorangarira rimwe zuva ravakati uri kunzwa here zvandiri kunzwa panyama yangu ipapo ndo pandai ndichinzwa kuti ndinonanairwa ndo pandakavataura kuti ndinonzwa kunanairwa zvese nemumusoro saka ivo vaiti ivo ndinozokudza kuti woya tosangana kumusha kuti upiwe mari dzako asi vaizopedzisira voti izvoni achimbomira saka indakazoita ndichivabvunza ndichiti saka inini kana ndapiwa livhi kuti ndigare nguno ndisina kufambira nyaya dzacho hazvizobude nekuti murungu akakwanisa kuita se kuramba ndongokumbira kumurungu vaiti iwo hausi mashandiro angu saka ndakaramba ndichingochofa makore pedzisira ndatoona kuti zvinhu zvacho zvine kupedzisira kwavakaita vakati iwo unogona kupiwa mombe nemunhu saka vakazoti mombe dzacho dzaako asi dzakanga dziri kumba kwavo ivo saka inini nekuona kuti inini pandaiti ndinorwadziwa ndinonanairwa vakanditi tsvaga makanda emabhanana ndobva ndatsvaga makanda emabhanana ndobva vati pisa ndapisa makanda emabhanana vakati zora rora vakazora ndobva ndaraita saizvozvo asi ndakazoti ndagara kudaro handina kuona kuti zvakapera ndakangoramba ndichingozvinzwa musi wandakazogerwa musoro ndanyunyurwa zvakawanda ndakavaudza kuti ndagerwa musoro ndobva vandiudza kuti bvisa vhudzi rese ndobva ndabvisa vhudzi rese ndobva vati chirasa vhudzi ndobva ndarasa vhudzi handina hangu kuzombogerwa musoro hapana zvandakaitwa havana kumbondipa mushonga wekuti nokuti vaitoti mushonga unozotumidzirwa asi handina kumbopiwa mushonga ndimunyepa ndoa mushonga wandakakushandisa saka nekuona matambudziko anongoramba achingoita ndikati kuti ndichimbira ndichiti ndichazoti ndienda kwasekuru vai nguva yacho pavanozoti ndiende ina handichakwanisa beta ndiita se nditsvake zvokutibatsira patooneka maimhiripiri ndobva akuti hanzi ndakubatsira kuti mombe dzemwari ndobva dzazoya iri mombe ndobva azokufonana yakati mombe dzako dziri kumusha mune chokwadi nazvo aiwa ipapa handina chokwadi nazvo hamuna chokwadi nazvo achiti ndikukubatsirai matambudziko mamwe amuri kusangana nawo imi matambudziko enyu ndokutanga kugerwa musoro ndokutanga kunanairwa ndokutanga kunzwa muchiuno apa muri kubatsirwa nasekuru vavo kundibatsira kwavaita ndingokuti handina kubatsirwa zvokuti ndakapiwa mushonga kuti aiwa asati musamhanya kutaura bata mushonga handi step by step apa ese tiri kubatsirana manje handimuri kuzvinzwa ndiri kuti imi muri kubatsirwa ndipe muenzaniso wasekuru achapona mauya kwasekuru achapona kuti mubatsirwe handiti makubatsira kudaro matambudziko enyu obva atanga kuwanda musoro magerwa muchiuno makurwadza makutanga kunanairwa nemunhu nezvinhu handiti asi maenda kwavari muchiti ndibatsirei makabatsirika here pamunhu wati hamuna kubatsirwa handingati ndakabatsirika because zvazvichiri kunanairwa
hamuna kubatsirwa. handingati ndakabatsirika ndokuti handisati ndabatsirika asi sekusaziva mashandiro avo kuti vanenge vachishanda sei handingazivi kuti zvava zvichapera here kana kuti zvava zvichazoita sei. handiti kubatsirika kuuya kwemombe nemari saka makabatsirika here? handina. ndomhinduro ka bozi kubva matanga imimi pamusoro pekubatsirika muri kusangana nematambudziko. Saka imimi muchichazope kuti mukadzike nekushamisika inhau yekuti imi maenda kunobatsirwa asi pamuri kubatsirwa mombe dzacho manzi dzaenda kumusha hamuna kana waniya makaona. Aiwa handina kana ivo handivazivi. Apa mutobvisa havazivi apa mutobvisa futi mari muchivapa. Apa muda kuti muri kubvisa mari muchivapa kuti muwane mari yenyu kuna kuti makabirwa mari yeraundi makabirwa nemukwasha makabirwa futi handikati vakabirwa futi nasekura makabhandira futi sekura imari iri kungobuda futi mune dambudziko remari kuti mari iuye mukaibata iite chimwe chinhu yobva yabuda ichinyatsoenda kune munhu iyeye futi. Apa matambudziko awanda pane zvamakatanga muzvoti dai makabvira musina kutombosangana naye dai pamwe mari yenyu makakasungirira zo. Handiti mukwasha ndiye akatanga kunobatsira ipapo mune maissues nemukwasha nemwana wenyu. Mukwasha iyeye ndiye abva kuwana nemunhu anokubatsirai futi mubva matanga kubatsirwa nemunhu iye wamakataura naye akakutumirai mukadzi akataura kuti uyu murume ndiye wangu asi muchirungomuti mukwasha wangu. Ipapa hapana zvandaikwanisa kuita kana kuti inini kutaura chokwadi kuti varume vanogona kubuda mudzimba aka vachidzoka abuda mumba asi nemwana vari kutaurira vese zvinoina handingazivi kuti vanhu varambana here nekuti akanga asati aya kumusha chakaita kuti vasiyani munhingirikini vatenga motikari ndomva paita izvozvizvi zvinhu zvese mubva zvamba zvaparara ndomva amva aenda kwaakaenda ndomva amva auya kuno ndomva vasiyana nemwana. Asi makatanga kuona kuti murume wenyu ane mumwe mukadzi musati mapiwa sekura. Murume mukwasha. Mukwasha makatanga kuona kuti mukwasha ane mumwe mukadzi musati mapiwa sekura. Aiwa uyo wekutanga uyo anga asiri kuti mukadzi waigara naye zvongoti munhu abuda uyo akandifonera akandisira message akaratidza picture akandisira message nepicture akati uyu murume wangu akandiudza kuti mwana akafa neaccident mukadzi akafa netsaona ndiye mukwasha yeye akazokupai sekuru kukubatsirai. muri hombwe wangu ini ndiro kuwedza handina ndokuwedza wakapusa so ndosaka tikura machinitsa ndemisa tadzokera kuna sekuru bozi pandoda kuti pave clear ndoda kuti muone chiedza so handiti tisatapinda zvematara zvekuti sekuru akubatsirei asi tikuita vanhu aurwa imimi neni samai nemwana kuti mungoona kuvharwa kwamakaitwa nematsotsi muchivharwa kudaroka ndobva mapinzwa futi mune mamwe matambudziko zvokuti munhu mungadai makatozoona paakabuda nemukadzi makatanga kutaura naye kuti apa hapana kumira musha dai musina kutozokuteererai kuti anotumira message kuti amai vanogona kubatsirwa nemunhu uyu panze pekuti iye mukwasha angokubatsirai direct kuti muwane mari yenyu yaakakubatsirai kukuvharai okuti aiwabatsirwa ina sekuru hai sekuru muzukuru wenyu ane dambudziko ndisati ndapedza nenyaya dzekumabasa semwana wangu izvozvizvo nhau dziri kuitika ikoko akatonzi mwedzi uno ndiwo wakupedzisira kushanda ininiwo wacho tine mapepa zvedu saka kuzomberi uko handizoziva kuti zvinofamba sei saka ndakamboenda funga kuti mubheta akandipa ndikashanda ondipa hake mari dzangu kana achikwanisa kuti andipe mari dzanofanira kupiwa ndopiwa mapepa ndienda ndonofambira mari dzangu kuUIF ndopiwa mari dzangu because ukazoti mapepa apera manje kuti kuzodziita zvinenge zvatodhaka izvo sekuru vanoita se ndo zvavanenge kuti vaitise nekuti mwana wangu kana paine zvinonetsawo zvekuti awane murume aroorwewo ndizvo zvimwe nekuti kuti inini ndozofawo mwana wangu achisingosara asina kana munhu ane makore mangani ane vana 2 ane makore mangani ane 33 munoziva kuti mudare masekuru muno muri kuya vana vane 17 years vasangana nematambudziko 20 years 22 years vanosangana mirai ndikudzei
vari kusangana nematambudziko. Mwana anotsengerwa mushonga achiri mucheche kuita ne33 years, ngauye mudare agara apa ataure nyaya dzake abatsirwe. Handisi kuti sekuru havakubatsire, asi ndingokubatsire kuti kusvika rini muchingoti mwana wangu iye ega achitadza kuti regai ndiende nditasi ngatirumurewo vana so. Aiwa, mirai muchapiwa zvekunoshandisa tomboti nasekuru handisi munozozviziva sei kuti azvishandisa, nekuti chido chiri kwamuri nini ndimati mwana wangu aizvo ana mai munozvita kana neno amai vangu handiti ndogona kutonzi mamiss boy nezera rangu rino ndebvu izvozvi handiti mamiss boy Robert mwana wamai chichi. Tirumurei, tipei gwara, enda apa unobatsirwa, ona upenyu hwako, enda apa unobatsirwa, enda apa. Tikaramba tichingoti wangu hatichanganukira kuti musi wamunoti d sekuti varamuita kuti ndakazongofawo anozotiendera kumatarewa ndiani. Hamuna kutiratidza, hamuna kuenda nesu. Musarambe muchiyemedza 33 year old. Hatisa kuti murambe mutichikupai mukana wokupembedza izvi nekuti mirai pane vamwe ana mai vari kuteerera futi vanogona kungaita izvi. Ndosaka ndakupai muenzano zokuti kune vana vane 17 years vari kupinda mumatare vari kusangana navo vatisingatoburitsa pakamera vanoti uri mwana mudiki asi batsirwa nasekuru. Handiti chandiri kuramba icho hachidi n'anga hachidi chii. Mwana iyeye nhamba dzangu mumupe nditaure naye ini kana mabatsirwa futi nasekuru kuti naye hanzvadzi kusvika rini vakakubereka hamumugezere mushonga mwana iyeye because mukamutakura mukanomupa munoziva sei kuti aushandisa. Aiwa, hazvizivikanwa. Chandandoda kutaura ndechekuti taida kuti tiuye tese asi kuti mari imimi sekuru achapura munovaziva vanoshanda pajekerere vakasiyana nasekuru vamakashanda navo. Mupewo nhamba dzasekuru vanoita matare pafoni. South Africa munogara muchiti mukauya kunoku dhata rekuzimbabwe rinodhura, shandisai kadhata rakachipa rekusouth Africa afonire sekuru apinde mudare. Zvoda mari basi saka anogona seni zvandapinda muno musaka akasisi izvezvi kana kutomufonera izvezvi kuti zvadareti muri tori 3 ina handina dhata mufonereka mukomana. Aiwa vanhu zvavo zvakata majekesa ivavo. Aya majekesa handisi mazvoro handisi kuzviramba kutomufonera dare sekuru ari apa kutoitwa dare apa chi mese mutori panapa kuti sekuru achiutesi ngomufonera ikasekuru. Aiwa inini tangai mamurumuru ndine dhata kumurumura ndanomurumura asi kuti dambudziko remari ndo randakuudzai kuti ndo zvaita ndaida kutoya inini mwana wanzvadzi yangu naiye tiri vatatu asi mwana wanzvadzi yangu pamwe achasvika akahandizivi. Handiti aiwa ndiri kupanzwisa mai mhiripiri apa tiri kungotaura dare rechivanhu ndiri mumvanawo pamhiripiri zvimwe chete pata kubvunza handi mati mhiripiri here saka muda kuti tichesese nemiri kupiwa mantauro. Aiwa ndanzwa mati mai mhiripiri ndi zvimwe chete ndiyo yatotoshandisa kaiyo yamune mangotipa panapa yatoto alright ndizvozvo asi pana tingotaura dare rekuvakana handiti tichigadzirisana kuti zambuko ritese ribude ndosaka maya kudare rasekuru and chamauinga kuya kuzobatsirwa asi zvimwe zvacho hazvine mushonga zvinoda advice izvozvo handiti ka sekuru dambudziko guru remuzvikuru wenyarwanda. Alhamdulillah. Mbifunga marinzo. Kumaroba hapana chinhu chokutaura. Wani chinhu chokutanga mai vachitaura. Isusu ndinogara ndakaudza vazukuru kuti isusu sen'anga tiripo pakukanganisa vane chiraramo chavo. Mai vari kutenderera, mai vari kudzokera nzvimbo imwe chete, mai vanovhiringwa handidika. Mukomana we aona mukwasho wawo kuti ava mai vanogona kundosvitsa pasiripo nekuda kwepfuma yavo. Akavatsvagira godobori kuti avakanganise chiraramo. Vagare vari munhu vasina gwara nenzira. Saka chinhu chandinongochema ndechekuti muzukuru wangu uyu ndiyada kuti arapwe.
ozotanga kufambira zvinhu zvake nokuti izvozvo akarega kurapwa zvaakaitirwa nemukuwasha kuti asabvunzwe mari nemukuwasha neshamwari dzake nokuti mumbavha hombe pauchiraramo chawo mukuwasha wawo. Alhamdulillah. Saka isusu tiri kuti kana zvakadaro mukuwasha kana akaona video waigochera pautsi da waigochera pamoto waigochera padhuze nemvura yaidzimika iyi aigochera pautsi nokuti chembere kufamba achiunguza nekuchema mukati menzira ichirangarira chinhu wani zvakaipa kubira chembere mari pane kungobawo zvako usingazikana pawamira asi ukabira munhu wokuziva sechembere nokuti vachiita zvinhu zvavo vakaita vachiti tiri kuzivana mukuwasha akatora mukana asi mukuwasha tichitarisa vavariri yake yanga iri yekusacrifice ambuya nemukadzi wake nokuti maitiro ake hayasiyi kuti ndiye kuda ambuya hayasi maitiro ekuti because nhasi achiita ichi mangwana achiita ichi dzamara iye mukuwasha abuda mumba avasiye ava vane hosha yekufungisisa anditi bozi kufungisisa mukomarombo kunoita kuti munhu aite fange haana kukwana kana kuti kupenga kufungisisa kunoita munhu astroke kufungisisa kunoita kuti munhu abatwe neshuga nebp saka mukuwasha akasvitsa ambuya ivavo ava ambuya vake ava padanho ripi iro ndokubva agezera mukuwasha ndobva asiya apfekedza mwana wevanhu mushongo wokuti haafaniri kunyengwa nemumwe munhu anofanira kugara pamusha handimazvona nokuti kana ndikabvunza naimbai ndibvunze kubva abva mukuwasha nyane varume vangani vafambidzana nemwana wenyu alhamdulillah manzwisisa kuvarume haana kana mukomana zvino amai ava munogona kutodetsana navo nokuti zvakaitwa mwana vavo ivo pachezvavo vanodzokera panzvimbo 1 kuti vanange straight hazvigoneke nokuti mukuwasha wavo akavaitira utsingi wokutoti musikana yeharorwe mukomarope wallahi nokuti ari kushandiswa nemurume akaenda chinangwa chake ndechekuti ava mai ava neushavi hwavo kubata kwavo nekushanda kwavo mumaoko avo nechimiro chavo kuti ndinofanira kunge ndichiwana pfuma yangu mukuwasha akavasacrifice pachichava anonzi akavakasta hatiti kutora zviri mumaoko mavo mushando wavo wese paaivapa pfuma choaiti bhosi hakuna mukomarombe kuti society inini ndingaitirwe nemwana wangu kaindikatoti abelo ayazviiti ndinojoina inini society saka mukuwasha akazviziva kuti amai ava vane chipo mwana uyu ane chipo saka vanhu ava ndinotora sei chiraramo chevanhu saka akavaita inonzi casting abva atora zvipo zvaamai ava saka nhasi uno amai vaakufamba its empty vessel bhodho ranga rine mafuta yakazara reveselini apa amai vari kufamba vasina ende kunyadzisa kwacho ndezvekuti zvavanotaura vaakuita semunhu ari kurasika brain alhamdulillah ndoti havana kurasika brain ende kuti havasuka zvino kuti ava havafungi vanofunga asi fungisiso yanyanya kuzodzama kusvika yakuda kuvapa dambudziko remwoyo asi alhamdulillah tinoti nini pamunhu mukuwasha uyu mukuwasha ndiye anonzi muroyi akaipa satana nokuti akatanga kubvira pamwana wavo ava kuti nhumbu idisappear wotaura ndau dzerufu paakubuda so vanhu aishanda navo pakati pekuromba nekubata mishonga ndo vakataura kuti aiwa mukuwasha murume yakafirwa nemukadzi wake izvozvo akazoita se muda pane imwe nyaya isiri kunzwisisika apa pakati apa pamusoro pavo handiti nenganga iyi asi nganga iyi yakazoapa ava chikondo chokuti ava nemwana wavo uyu aenda nemapikicha kunganga akazoapa kuti ava nemwana wavo vave vari munhu anongofamba asina kana murume ndinoda kutovhunza handizvenge kainini ukomarombe naimimi mbuya wenyu baba varume murume wenyu murume wangu ari kwamutara ari kwamutara mogara mesa makaita sei takasiyana kudhara takatorera mwana ndega makarera mwana mega mwana wenyu futa kurera mwana ega futi vairi chaivo vana vatori vairi alright masiyana nemurume mune mumwere wamukufambidzana naye kana kuti pane vamwe makapedzisa rini kufambidzana nemurume ndichatoziva kubva baba vamasiyana navo pane wandakambodhanana naye kubva ipapa handina kuzodhanana naye ava atimona moyo wenyu wakasviba hautodo kuzvinzwa handimazvona saka kushandiswa kwenyu kuri very deep asi nyaya yenyu munhu akaiterera so anobvugona kukutuka achiti abaya kuta zvinhu zvisina musoro asi nyaya yenyu yakadzama kune munhu ane maziso emweya nokuti imimi wacho
mapiwa chikone nemunhu wamusina naye rudzi nemukuwasha asingatenderwe kuti akuite akushandisei ende mukuwasha chinhu chaakada dikita rako kuti iwewe akuitise zvese zvino akatakura pfuma yako semunhu anokuda achikunyepera achiita nekung'anga achitora mari iyo achibhadhira ng'anga achitora mari iyo dzamara iwewe wakugerwa mumusoro handiti apa tataura zvokugerwa mumusoro asi ndikatarisa mudare rangu ndinotoona kuti nekuzasi futi kwakagerwa alhamdulillah handi manzwisisa asi inyaya yekuti imimi magerwa makazvitora mukati haizvo hazvina basa zvokuzasuku pamwe rakukudzuka kana kuti pachiplaneta toti kukudzuka kana kuti kuunduka asi mumusoro ndoba makanyatsa kuona nokuti inzvimbo yakakura iground nebhora asi kuzasuku hamuna kuzvitasisa asi ndindatasisa mugati mangu ndikunyatsoona kuti ibvudzi rekumusoro nerekuzasi rakagerwa rese mukuwasha nyaka kuitira inonzi casting mukatorwa chipo chenyu chikabvutwa masimba ifini kana nhasi mukashanda pakambani kana pachipfuma yamunoona kunonzi kupambarika kana kuti kushupika haibatikika hazviite kuti muibate mari iri kutobatika kwaari iye wotowedzera kana kuprofita kana kushopera kana kuita zvipi nokuti zvese izvozvo anozvida zvokushopera nekuprofita kukwasha kwaanozvida alhamdulillah so mwana wako izvozvi kana akasangana nemurume achiona varume anoita kusvinya saka chasara kurara nenyoka nekuti anombotitaura kuti akarara zve ndanga ndichiita kuti zvezvo kutonoita madzikiriro saka iye aiti ndakanzwa kuti ndiri kuita madzikiriro asi pane munhu aindivhara kumeso kudai zvokuti kuvharwa maziso saka iye aiti ndakaita zvokutomangidza kuti ndimuke kuti ndimadzikirira asi tazopedzisira tichidaro dare iroro ropedzisira tichiti kuti aiwa hazvina hazvo handiti nokuti ndazotarisa ndikatarisa iwewe wacho unonyora kumusana mwana wako anonyora kumusana dzakuita kuti mimi chese chiri kuitika mukati mechiraramo mukati medzidza rekwako kune vanoshina zvibvume mwana wako zvibvume saka pekutizira handine kupaona asi semaudzwa amaitona mukoma Robert kuti iyeyo mwana wako mukadzi akanaka anogarika naye pamba munhu asina hondo munhu anonzwisisa asi mukunzwisisa imomo washungurudzwa mwana saka ukamuona azofa azosungirira nokuti pane zvinhu zvinouya kuhope kwake zvinomurwadza zvisingaite izvozvo zvamutaura sekuru zvakatomboda kuitika handizive kuti akanga abata chii mufumi wemunhu saka ini ndakazoshedziwa nemunina ubva ndasvika kokumeko nekuti mumashure akamboita chirwe chekuti aidora ini ndanga nditori basa saka umba ndatofonerwa kunzi mwana aita sei tatomubata kuti mwana abude ndobva ndatobhukirwa bhazi nemurume tanga tiri kumosopei ndobva ndatoenda kumusha saka aingoti kana akangondira ongodoni saka ndasvika kumusha kwego umba ndafonera kubocho ndikati mwana unokwarwa umba zvanzi yatisangani kwarara sangana kwarara takatoenda kumato mwana akanonzi ane eclipse atatopiwa mushonga tatopiwa mushonga iye umba asi hazvina kupera ndobva ndazoudzwa nevamwe maini vamwe mwana wandazi amai vamwe zvikanzi imboenda pakati kumusha kwaveko kuchikondo ndobva ndaenda pana mbuya ivavo nemwana zvokuti anga asingakwanisi kufamba ndaitoita kubereka but mwana anga atone ma 17-18 years umba ndaenda ipapo ndo akanondibatsira mbuya ivavo umba vanti zvambotiperei saka mukuzofamba umwe akumurume akazoti murume anyenga munina wake anyenga munina wake musikaneni saka handizive zvakazoitika ndanga ndiri kumusha ndikini gore iroro ndaenda kumusha ndakazofonerwa panhamba ndandisina kuchinja line rariri kuSouth Africa asi foni yakapinda ndakangoudzwa kuti mwana wenyu adona kamwana kake kanga kaine ndofunga kakaruma 5-6 years ndiko kakaisa message kakati gogo mama vangodona kuno havana isa hatina kumbodya zvokureva kuti mwana akanga angofunga kuti tine nzara saka ndakazokwira bhasi ndakazosvika zvichinzi akanga aiswa kuchipatara asi akatora nofunga dzinenge 5
6 hours mukuwasha yakanyenga mwana wakanyenga mainini mwana wako futi mwana wemurume wangu andi kuzoona kuti mukuwasha ko ndiye muroyi wedzidza rako ndiye muroyi wemhuri yako. pamwe pacho paakaona mheno anga ari mamesejeri ndandisanda kushanda ndaingotengesawo mavheji panimo patownship saka ndakazofonirwa nchinzi uyai kuno ndakasvika akangodonha akangotirapata akatotora nofunga mahours akadonha anongotora mahours akatodaro ozoti patopayo utotiveberi. handina zvakawanda ndinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti Mwari vagone kukurapa vagone kurapa mwana wako nemukuwasha wendanga ari padhuze ndichimutarisa munhu aifanira kupfeka jeri rakakura pamberi paMwari nekuti mapurisa ainzenge asunge munhu nokuti dai iwewe dai akaramba ane mwana wako sematarisiro andikuita mukuwasha wako nekuda kwaanoita mishonga nemafambiro kunanga kwaanoenda kuMozambique kukwari kupiwa umwe mushonga iwewe wachaizokubata. Wandinzwisisa chona ndataura iwewe chaichai wacho aizokurepa nokuti mitombo yake yaimutuma zvese izvozvo. Saka alhamdulillah, saka hondo iyoyo inokupa hondo yako yakakurisa asi kune vasingaioni zvingoti zvakamboreruka pamberi pavo. Asi ndakutirega ndikuudza kuti mukuwasha wako akapindwa nepfungwa dzekuti panguva yawaimupa mari kuti aende kunojoina society akasara pichana kurara newe. Society yamutaura sekuti kujekiseni ini ndaivo muraundi muno saka ivo vaikanda maraundi akaikanda vachiita zvemotikari saka muraundi umu ndakazopinza mwana wangu saka zvinhu zvavaita pamwe chete nemurume zvekuti toda kutenga motikari toda aiwa mbuya kwese unoziva pachishona ndosaka kati rinonyenga rirese unosumudza musoro rese. Alhamdulillah, suma iyoyo ukaiterera mushe ukada kuzonzwisisa izvozvo unoona kuti une gwara. Saka mukuwasha wako aida kuti iwewe uite semunhu akadzungaira pamwe chete nemwana wako hapana chaangachida hapana tasiro ndiye mukuwasha anonzi mumusha kana auya ana sekuru vamwe anonzi vekuDarwen vaya akagara iri mhuri yekuDarwen inomurova zvokuti anosara kuita panga achafa nokuti imhandu mharapatsesese munhu anoparadza musha wavanhu ndiye murume wako. Aiwa neiwayo ndingangoti alhamdulillah rabbil alamin. Rega tikubatsire pamatambudziko ako ese muzukuru. Ndiripo panapa pana chapola panapa handina dambudziko nazvo sekuuya kwanazvo kwazotunda kuna mukoma Robert aiwa warapwa ucharapika kusvika upone. Ndatenda matambudziko uchazoya nawo manje. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.